Agogo apanda aikuna muchili kulangalira paye na akakulambiza ikuyimba kasongo kaye amene mwaiti kumusolo mwakandilambiza congregation yakandifunza kuti mwawalambizire chigogo vali kutofanira kuyimba kasongo ikako saka nasi tili kukuvumizayi kuti muyimbe kasongo ikako saka imbayi asimi mabanda ka criteria ya muri kushandisa pakushaura masongs ndeipi because gogo vane ma weeks akatedzana vachingoshaura masongs zvine basa leizo kushaura chii chimunyatsoitika nemabanda mirai ukangonyalala unobve chiiwe mirai ninofunga kuti inini ndini mulizi we chinzvimbo chigalo ichi saka kundivunza uli kuita undermine my authority kana ndati gogo washaule siyai washaule kana yakwana nguwa yenyewe kuti mushaule muchashaula asi for the meantime mukutongera chitororo imimi ndo chitororo chamukutongera ichocho iwe chero chikaita chitololo chitilili olo chitalala ndiri kushaula my instruments after my count 3 2 1 go pakati apo pakanyalalwa pakati apo idai kuti hau kusaidi uko idai kuti hau comment section idai kuti hau lufala kwa muli mirai ho ndamboyeza kuda kushingirira asi zvandikulira muri kushandisa kologiri ere kumba uku pane ali kukanda mukano maiyani pakati pegogo nemaichavucheka ndiyani ali kukanda mukano muchikwesha mazino imimi mukataza kukwesha mazino at least maminsi muri kushaya maminsi nimachipira akaita maminsi ali kudula imi musadalo imimi kumalaini wedu ali kutoita $4 maiwe zangu saka ndimi muri kundiwa mukano iwewe siyana nemi wewe kuimba muchindiwa mukano nyara iwe ndisiye wanzwa aisimosha yangu yekuti aukone kuimba aikona gogo pamwe pacho vumai kana muli imi muri kundiwa mukano aisi problem tinogona kuwisa musolo pamwe chete tigadzilitse problem aikona kudzidefenda kana ndataula kuti andisili chelo mukandipomera andisili ndiye pane problem yenyu amuvume you don't admit ipapapa tatomisa service ipapa ndawa kungonuwa mkano chete mamisi yapi anoita $4 gogo aiwa musadalo so saka muri kundiudza mese imimi kuti maswits anobva nepakleko foods amumaziwe maswits eklesa amumaziwe imimi shuwa inini ndeuko ndinotenga maswits angu inini especially maminsi aya talisai homwe zangu zinogara zakazara nemaswits ipapapa natouya nebhokisi kuti ndikulatizei maswits awo anogadzira kuklesa ikoko kleko foods abanda milegere ndile ulule ndini ndanga nchinuwa mukano ndini mwawasiwa mwewese ndini saka mwangamchela mbechi mukwanisa kundipawo maswits aiwa nisikupira izozo manje usadalo iwewe tili tolsewani aikona tisidese imimi abanda saka muri kuta box leselo mwauya nalo line maswits abva kuklesa ikoko ku kleko foods saka amusi kuti pawere mimi gogo mwataula kuti amusi kunwa mukano nanga nchida kupa maswisi vanhu vari kunwa mukano asi mwataula kuti amusi kunwa mukano onai vanhu vari kutotaula kuti vese vari kunwa mukano andisilini ndega saka ola iti
kana musili kuda kutipa chitiuzayi kuti anowanika kupi maswitsi acho ekleko iwayo ne Klesa anowanikwa kupi Yes. plus futi vanogadzira mamwe api acho Alright, takutaula manji. Pa hard candy tine ma mince ne ma mixed fruits. Ayi makala ndeti nawe iwayo anowanika ali ma 200 piece per packet. Plus futi mwaingofunga kuti kuwazana ne dessert ndezvega zvine extension. Ayo kuma mint iko futi kune extension. Yeah, saka kune ku mint ne yummy mint. Kuma mint iko. These ones are flavored. And then kune matofi ma 100 piece. Saka kumatofi koko kune ma mint, kune ma creamy, caramel ne chocolate. Izo zvinowanikwa kumatofi. Kuma lollipop ndeuko ndakuudza kuti kune 3 type. Kune zumbo caramel, zumbo butterscotch ne zumbo chocolate. And then fruit pop linenge lakasangana mukati ma flavor. Saka isusu tili kuti kana muchida ma sweets iwa muli muhalale munokwanisa kumawana pa number 6 Austin Road, Wellington, Harare mu Zimbabwe. Saka kana muchida futi kutibata, contact us on number +263 711 421 Email address munotibata pa sales@clecofoods.com. Saka uyayi tinakilwetese saka vali out of Harare kune ma supermarkets anotengesa ma products Cleco Foods Klesa. Saka endai munotenga ikoko asi wali mu Harare ndakupa address munogona kuti bata futi pa phone number izo ndakupai mwaita